Zimbabwe's Minister of Foreign Affairs and International Trade, Frederick Shava, on 13 August 2024, assumed the chairmanship of the Southern African Development Committee SADC Council of Ministers. Panapa tona kuti vanhu vobhekana nekuda kwekuassume chairmanship koitiwa nema-ministers awa takamirira awa the upcoming SADC summit iduka musi 17 August. Vanhu vachiexposa this regime sanapinda mashuka anotogwa nevanhu pamusoro pekuassume kwakaita this minister ndotibva subscribe like on the bell icon. Tichipinda munamoto kamanyogwa muchinzi Shava's assumption of the SADC chairmanship Council of Ministers comes ahead of the assumption of the SADC chairmanship by President Emmerson Mnangagwa, who will succeed Angolan President Lourenço at the 44th SADC summit to be held on 17 August. Panapa tona kuti vanhu vanenge reply to this post vachiti Shava handiti imbavha here ndoti mure Wellington scandal kava nana Maurice Nyagumbo. Mwana yanyora mashoko ekuti the guy wearing the scarf looks like a short, fat schoolboy compared to those other men in the photo. His stomach is protruding profusely also in the first photo. Shame, a very pudgy round face too. Vamwana yachavatuka zvatisingaiti kuti tiverenge panapa zvatoona kuti vagari munyika yeZimbabwe vakabatikana vari kurwadziwa nechitiko ichi chanoona kuti aiwa vanhu vari very corrupt vari kupa zvigaro muSADC, vanhu vari kuuya vachiviolata marights evanhu, vanhu vari kushandisa the taxpayers money. Panapa sezviri kutogwa nemazvinzi aiwa ndo these guys vari kuluta, vari kunzi aiwa ane scarf uyu iye Shava Frederick Shava ndo vanhu vari kubatikana munyika yeZimbabwe vachiti zvizvo vari kutiitira. SADC tatoona kuti yatopindwa napongwe. SADC haisisiri union yatikati tikafesa challenge tingaingatimirira. Kududzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section yedu. Aiwa musango no subscribe like on the bell icon.